muri yeZimbabwe aiwa movha yakarwa naChamisa achisiya CCC achinoda kunofoma imwe party ndozvanyatso kutoita the immediate cause yekuti kuti SADC inyatso kuita mapreparations ekuita mafresh elections muZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe pakaipa muri yeZimbabwe noti izvezvi ari mubishi kufoma imwe party. Tirikuona kuti SADC inouya ichikomenda pamusoro pekusiya kwakaita CCC nokuda kwokuti corruption yacho yanga yanyanyisa, nokuda kwokuti aiwa betrayal yacho yanga yanyanyisa. Saka muri yeZimbabwe usati aendera mberi nenyaya yedu ndokuridza chibva wasubscriber wolika wotina on the bell icon tombochiona maupdates anobuda pano paZM News Live. Nekuti tinoona kuti muzuva ranhasi nhau dzinobuda dzinyogwa kunzi SADC inotaura ichi SADC now if their hands tied on their resolution for fresh elections to be held in Zimbabwe following Nelson Chamisa move to dump the Citizen Coalition for Change. It's like a case before the court has been withdrawn. Samuri yeZimbabwe nonyari kwechitoko chinzi aiwa kusiya kwakaita vaNelson Chamisa sezvavanozivikanwa paSERIOUS kana muAfrica mose kuti aiwa vaNelson Chamisa ndo vari kukonzeresa, ndo the main opposition munyika yeZimbabwe. Saka vari kuona kuti aiwa nemakomplaints aisiwa kuti aiwa Chabangu anga aodza pati yeCCC zvavazokonzeresa kuti Chamisa akarema pfumo pasi achizosiya pati yeCCC. Ndo zvazoita kuti SADC ibva yanyatskuisa maso kuti aiwa chitiko ichi chitiko chinoshamisa, chitiko chinovhundutsa kuti aiwa konyaya iyi zvainenge iri kutoramba ichitoendera mberi. Saka taona kuti aiwa resolution yeSADC yautozoita mafresh elections muZimbabwe vabva zvatinyatso kuti vapusha kuti aiwa zvanyatso vamotivata kuti tichitozonodzifambira titi mafresh elections munyika yeZimbabwe. Saka muri yeZimbabwe chibotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro penyaya iyi? Pinda mucomment section medu motiudza aiwa muchisubscribe kulika pachenotina on the bell icon. Torambochiona maupdates andokupa pano paZM News Live.